wiruma badre kumano mufundisi mberi kunashe Mashingo East Province Bishop Mufute ininda kumukira kutenda asa muranga wa mari kwa mwazi wa Afrika zakaita kudai pano murume nomukazi wako wakatina matamazi baba asilangwanda mzgoro kupenga iye murume waipenga mwanasana wake kakatwe waipenga ingati pamushapa baba kupenga wadashana iye numwana wake neazani numuna na mai wake zino valiko kumasonga vano vakana hamwe mai iminga yekwamazai ndokoperana mugoreni ivo vakati vatezvara vanga havati ndakambotinotawo hope asi vatezvara vanga havati kwamai saka zvaita kudaro hwehwavanyanya hwakakomba vari munzira yekuti vaende kumadzibaba vakaneswa navana zvingaiti kupenga ikoko ndobva vakatsauka nekuchiya baba vangu ndobva vandisanamurira ngati akwete hazvidetsi tinaye munhu wokutuma achanotaura nati zvakarei ini ndakugamuchira muchechi takavagamuchira muchechi tikati vana vavosara pano asi takati vasunungura kusukwa kwavakavatita vachiramba kuti ndinonoza kumanya tikati kwete ati vasunungure atasunungura tikachindai munato zvara venyu munovataura kunatendeuka musata pavo mazvaobva adenda kare vataura navo saka mai vaya vakaenda ndodoludza ati zva anzi hai zvandinetsa baba ndatendeuka ndatiwa pamwana vakuru venyu vanhu vapamutumeni baba havanaita vakati vanakuti akutabva upei zvakanaka vachibva vamabhaira kumurume wavo saka zvaita kudaro vakazivisa kereke usikiwo manheri wacho kana vatamuchiunidza kumana kuchiunidza gomoria imomoto vatakavadzisa kuna matakwedzi African Apostolic Church tichivati chikuru kureura mai ava vakasunga vakareura zvakanyanya nezvinyaya uno tikati zvakanaka zvamati pane zvimwe zvonopisikato dzakamunoga kuchita kwaupisa chigwabatidzati tichidzinga takawana namuprofita jokava varipo padaiwa chibvataiganepo vakati hainanoita basa musata saka takaira tikatanga kwavabatidza ndozendamba pacho chakatanga kuda ikamu ndiye ndakatanga kupisa yakachema kamba unge munhu yaikushamba yavanao zvapera kudaro vakabva vambotidi kutaura saka zvaenderera mberi vakazobudisa zvakawanda sero zvikuvaurongozve nezvimwe zvakawanda zvapisa tikati zvidhoma kana zvidhoma ndaisakana ndaikufanira nezvimwe zvangu ini ndaisakana ndatavana saka takanamata baba vacho vachiona izvi vakabva vakanyan'anga South Africa mwanasikana anga achikuwanaye wangachigwara yasi wakatokora pa 3 weeks time wakatosuka atobika achita zvose baba atokora saka vakavacho vakabvavanyan'anga ndobvavidana vose kuti vauye pamba pan'anga yacho vakadana n'anga mbiri yechimwe nechikazi ndikati ina uchagonongirira kana kuri kufamomofa murume akati ibaba vanondikurira ndoita sei ndikati aiwa ngangana dzauya ndimose kunaya kumba kwangu kumba kukosara mukadzi achingoona zvinoitika pamba anekana kaumwa zvawafika hapana chinoitika saka ngamba dzakauyawo murume wena vana vake vose 6 vakauya kumba kwangu vakauya iri Friday, Saturday, Sunday, Monday nganga chidzokera ivo ndobva vakazoendawo kumba kwavo saka achisvika pambapa murume uyo hapanaita nguva ndobva mbamuranda wamatovavatwa murume wakarwara nguva diki kuma 6 ndobva ndakadavanga una hakusina chakanaka ndichida nokwandikaaadzwa pabrand asi kufema pasisina baba vacho vakabata mwana wavo ndokutopeta munhu wako pabrand apo vakatanga kuchema ngadzawanga vako akatobetsera kuchema ndakatarisa picha muranda wamwana handisi kuda kufenda munhu ndikuda kufa
kati mtumbuya wafaili kwa mtimwe yo ukida bete maso doku mebasa kwa mtimwe ya pre ndakaona kikijaka nichinjira kwikasimba yacha ichitaji lockdown rapida mandiri kalifanya sio kwako ilina nasi ya kwani bana kwa kazi kati nefone kazi wao gabriel na matsobe kazi wao ikati nyipe daka baba ese mwani kafamba china iba na kwa na kisho kwa mtu ikati biso disanya wacha wa kuno hapa waka nitishinga anakufa amen dakanezeka ili baba yake kokotela kuti unaenda mtu mmoja biso moja anakwambe wakati kwete shinga mbangeni anakufa anunganiza wake dikatano mzimu zikamchinda pale tinema dakanda kamera kwa msoro pake hicho kwa tinema mwakamu ndaona kule kulo kumutano kuti tada kutawa paikana kasha wankana ngaya kasumka wa hapo diroje jamaa kwa mama lokuta baba ndengera ndaka unopona biso ndakanga wazesima wakidiwa na baba ngoka mtumbuya pale wapeza nazo amen lokuta ndana wazesima kuta nduna sikia saka tata banaje njema achimuka wakala ande kuchipata kufema kuno wesa biso baba ndikeuria murume huyu mubenya hapo tena kutenda mali murume mubenya yewa simba mwanesa na huyu walibeba baba sungwa kuimba ya wageze bakima ukada akaimba chero sinawe yalo kuzunguzirao yona kutenda mara kwa baba Afrika lokuti mate maneno matandi yote tana na nafaiti wale kirokwana 10 na hadi amen akapora bosi amen yote tena mara kwa baba Afrika lokuti mate kama zika humu ya kanisa vema baba waka yakubaka wakatoa mwana kwa vema mzee nikadai wala zile pesa chakwa zinapita kunone pesa hiyo pesa katosi sasa waona vikamba hapo ndio ya baji lukuti uroe baba pesa wapesa kabisa ima kutola maka zana makono zeza kama wiwa kadre kumano ya tano kisa kutenda wote mtu za baba sina baba sina karato ati lakaitwa kutafuta kwa kuno rai ni wote waliachi wakuta wajimani wewe kongwa yose lokutu peni wao wachinja mkawaona kwa kuno mmoja wa sinarika kwa ni yule kwa wewe basi ndio ndio